chishangu chedu ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomorerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo nguwa yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumo ake ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo nguwa yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi vanobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo panguva yemunamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo. Mangwanani akanaka wana Mwari, mfaro wangu zvakare kumira pamberi penyu kuti tishe pamusoro penhau dzine upenyu. Nditenderei ndikuzivise musoro wedu wenyaya wamangwanani ano. Musoro wedu wenyaya uri kuti iwo Tsotso Mbiri Tidye Tife Hedu. Tsotso Mbiri Tidye Tife Hedu. Chaverenga kuna 1 Kings chapter 17 verse is number 12. Inoti panapa, and she said, as the Lord thy God liveth, I have not a cake, but a handful of meal in a barrel, and a little oil in a cruse. And behold, I am gathering 2 sticks, that I may go in and dress it for me and my son, that we may eat it and die. Gatinamatei. Tenza mpono suggestion kutenda nemkana watipa. Yasvika zvakare nguva yekuti tidzidze pamusoro peshoko renyu. Mangwanani ano tipei chingwa chaupenyu, tipei shoko rinogona kutibatsira muzita raJesu tonamata. Amen. Tsotso Mbiri Tidye Tife Hedu. Tarirai mukadzi ari kubudisa pachena. Ari kuti panapa tarirai handina chendinacho ini. Kunze kwehandfuo
yechika yetupfu kunze kwekatsama kakatsama ketupfu netumafuta tushoma mudende zvikanzi ndiri kuenda kunotigadzira kuti ndidye inini mwana wangu kana tichinge tapedza kudya tobva tafa hedu. Do nyaya yerutaura nemukadzi panapa. But pane imwe vhesi yada kuti tibva taverenga panapa tione musiyano pakati pemunhu uyu pavhesi ya12 iri kuti ndine chingwa chete, ndine tuupfu chete tushoma netumafuta tushoma. But Ezekiel chapter 16 verse 49 vanhu venguva yeSodom wanga vainazvo in abundance. Teereresai munzwe ari kuti panapa, behold, this was the iniquity of thy sister Sodom, pride, zvanzi fullness of bread. So kune fullness of bread, kune munhu ane tsama chete netumafuta tushoma. Pamberi inoti pana abundance of idleness. It's why abundance of idleness. Uya ane kuzorora kusine hanya. Uya ari kuna First Kings ari kutotsvaga tutsotso tuwiri, ari kutsvaga ishoma hadzo but ari kutsvaga tsotso. It's why tenda pamberi vanhu vazhinji ava vari kuna Sodom vari kunzi pana, neither did they strengthen the hand of the poor and needy. Havasimbisi ruoko rwano vasina nevanoshaya. But uyu vari kuti tarirai ndiri kutsvaga tutsotso tushoma tutsotso tuwiri kuti ndigadzire zvekuti ndidye, kwete ini ndoga but ini nemwana wangu tidye tife hedu. Anozotobikira Elijah pamusoro pazvo. Ndangobudisa pfungwa yekutanga ndisandaenda kupi nekupi. Pfungwa yekutanga iri kuti panapa kusabatsira vanhu, kuti tibatsire vanhu hazvidi kuti tive nezvakawanda, but mukuwane zvishoma kune vazhinji vanogona kuita zvikuru nezvishoma zvatiinazvo. Mukadzi ari kubuditswa apa ari kutsvaga tsotso mbiri kuti adye afe. Ari kutsvaga tsotso kwete dzakawanda dzinoverengeka. Kuna vazhinji vanotsvaga huni, mukaenda kumakemiti, kuna vanoenda kumakemiti anotsvaga huni, munogona kutsvaga dzakawanda. Muroora akasvika mumusha haatsvagi tsotso but anotsvaga huni svinga kwaro rekuti achinge akanda pasi rinoti rwi, kutaridza kuti huni idzi dzakawanda. Vanhu vanoita zvizhinji kuti watraya kubhilivhisa nekutaridza kuti aiwa ndinozvigonawo, aiwa ndiri munhu chaiye. But zvinonyadzisa nekushamisa ukaona mukadzi mukuru abve zera achitsvaga tsotso mbiri. But zvinogona kubudisa pachena panapo kuti mukadzi uyu anga ari panguva yakaoma, anga asina zvakadaro zvokuti chaaitoda aitsvaga tsotso mbiri, dai akatsvaga dzakawandisa zvaigona kureva kuti kachingwa kachimodo kaida kubika kaigona kutsva. Henzi aitoda tsotso dzinoita kuti at least kana abika chishoma chainacho aigona kudya. Nditendere tipinde munyaya yedu tisikapedzi nguva. Luke chapter 17, 1 Kings chapter 17 verse is number 5. Background yenyaya iyi ndiye Elijah panapa anenge arwadziwa nekuita hasha pamusoro pavanhu vaIsraeri vari kuita zvakaipa pamberi paMwari. Ende Elijah anonamata munamato oti, Mwari chimbomisai mvura. Kana muchinge mamisa mvura 3.5 years nekuda kweuipi, kuna vanhu vanonamata, kuna vanhu vanobatikana kwete neuipi hwavo but vanonamatira nyika, vanobatikana kana vamwe vanhu vachitadza. Ndoda kuti muone panapa kana tikasarurama sandisi tose panyika pana wariko vazhinji vanobatikana nekuti vanhu vari kutadzira Mwari. But Elijah paanonamata anochimbomisai mvura, Mwari anomisa mvura. Elijah anobva achienda kunoudza Ahabu, achienda kunoudza Ahabu anomuudza kuti Ahabu hakusi kuzonaya nemhaka yekuti vanhu vaipa. But achingopedza ipapo anobva atiza. Pakutiza kwake mweya waMwari unouya kwaari omuudza, chitenda kurudyi enda parwizi cheriri, kana wasvikapo enda unohwanda, mvura uchaiwana, chikafu chichauya. Nditendere ndikubvunze kuti parwendo rwedu rwatiri kutiza urwo Mwari anogona kuuya here achitiudza kuti mamhanyiro awaita ndakuona kuti uri kutiza zvechokwadi, chimbotena unozorora pabrook charity. Ndikuti inini zvatiri kutizira Mwari anozviziva here? Mwari ari nepartnership nesu here panhaurwa dzatinadzo dzaakuita kuti titize? Kana tikatiza nekuda kwenhaurwa dzina Mwari mukati, anogona kutipa pekuzororera. Mubvunzo wangu ndekuti zvauri kushaya zororo munhu waMwari, chauri kutiza Mwari anochiziva here? Anga aripo here pawakachiwamba? Kana anga aripo mubvunzo ndipeiwo zororo ukasaya Elijah. Wazhinji tinoshaya kwekuhwandira nemhaka yekuti patinotiza maplanzi acho ndeedu toga, Mwari anga asipo kubva pamawambo. But Elijah anowanzwa. Jona akati apuwa basa raMwari anotiza achienda kwaanga asina kurayirwa. Paakatiza Mwari akatouya kwaari kwete kuti amupe zororo but akaunza dutu kuti amuvhingaidze kuti pada zvimwe akadzoka mugwara. But kune vanotiza kana kuti kune vanodzingiswa, wachidzingiswa nemhaka yeshoko raMwari, Mwari anokupa izororo, Mwari anokupa pekuzororera, Mwari anokupa pakanaka pekuhwanda. Anosvika pabrook charity anogarapo kwenguva yakati kuti, but vhesi inobva yabudisa pachena kuti but the brook dried. My question ndeye kuti
Mwari, hondo yandiri kutiza ndimi matipa. In fact, chandiri kutiza inyaya yekuti ndatsamwa nekuda kwavanhu vari kutazirai. Saka ndaita inini panapa ingawe holy indignation kana kutsamwa kwakarurama. Kuri kundikonzeresa Mwari kuti nditize. Bati pakutiza kwangu Mwari, manditi ndienda pacherry ndikaenda. Koma dii mandipawo pekuzororera. Mukandipa Mwari, bati pamandipa pekuzororera haukamu rwizi rwaoma. Kuna vazhinji vanogona kubvunza Mwari, Mwari ingawa ndakachata nemunhu womuchechi, Mwari ingawa ndakasarudza nzira yakanaka, munhu uyu kwakutori nakawanda wanga vachiuya nemabhenzi ndikasarudza iye wefiti, o ndikasarudza iye aifamba nebhaibheri chete. Ingawa ni Mwari ndikachatiswa napastor munhu waMwari, ndikachatiswa nemunhu anotozikanwa kunzi akamboita mamiracles makuru, ndo akatichatisa, ndo wetakatsvaga. Tikachatira muchechi, ko haukamu Mwari pazvinhu zvakadai so makadii kundiudza kuti ane best before iri padhuze. Kuna vazhinji vanoda kuita zvinhu nenzira yaMwari, bati mukuita zvinhu nenzira yaMwari at the end tinogona kusangana nematambudziko. Mwari haana kuti promise kuti kana tikaita zvinhu nenzira yaMwari hatisangane nematambudziko. Bati mumatambudziko imomo, wait a minute my brother, chimbotsvagawo chiso chaMwari mukutambudzika. Mumatambudziko imomo tsvaga chiso chaMwari pakunetsekana. To cut the long story short, wana waMwari, mukadzi uyu Elijah ari panzvimbo iyi anobva anzi naMwari, chisumuka uende kuZerafathi ukasvikako uchachengetwa neshirikadzi. Dai ndine Elijah ndaigona kubvunza Mwari kuti Mwari zvamatadza kuita ndondwizi rusapwe nemhaka yei makutituma kuti inini Mwari ndiende kushirikadzi. Shirikadzi anga iri munhu akaita sei? Shirikadzi anga ari munhu, mukaereka kuna Deuteronomy inobudisa pachena kuti shirikadzi ndo vanhu vaiti kana muchinge maita mafeast enyu kudzimba dzenyu, maidana nherera, maidana Levites, maidana kunyangwe neshirikadzi. Kana muchinge maita zvakawandisa, kana muina zvekudya mapati, maidzidana kuti wauye wadyewo, mukasatodaro maigona kunetsa. Dziriko shirikadzi dzaitambura. Makangana neshirikadzi iya yakati murume afa, zvikanzi ndichatora vana wako, zvikanzi aiwa ndo pakazoenda kuna muprofita, zvikanzi ari kuda kutora vana wangu nemhaka yekuti murume wangu anga ine chikwerete. Shirikadzi wanga uri vanhu vaitoda kubatsirwa necommunity. But Elijah ari kunzi murume akasvika, iye naMwari vari kuita sewatadza, woita sekunge wagara board varume vaviri. In fact, Mwari nemurume 1 kuti isusu tatadza kurarama, tatadza kuzviprovidira, but ngatichiende tinochengetwa neshirikadzi. Dai anga ari umwe munhu anokutenda kushoma, aigona kubvunza kuti Mwari ndambonyarara kwese uko, but on this one Mwari hamuzvirongwere. To make matters worse, Elijah kwari kunzi aende hakusi kwaIsraeri. Elijah kwari kunzi aende kuZerafathi. Zerafathi inzvimbo yevaHedheni. Ari kunzi enda unochengetwa neshirikadzi, kwete yekwaIsraeri, but shirikadzi yekumaHedheni. Elijah ari kuudzwa zvinhu zviviri zvinogona kuti arambe, but to make matters worse, Elijah ari kutiza Ahabu, but kwaanonzienda kuSidhoni kuZerafathi. kuZerafathi inzvimbo, kana inzvimbo yeSidhoni ina Ethbau ari mambo. Ethbau anga ari baba waJezebel. Jezebel ari mukadzi waAhabu. Jezebel ndiye mukadzi ari kufurira machapta anouya anofurira Ahabu kuti uraya Nabhoti utore munda. Saka muda kuti pana muone panapa zviri kubuda pachena, zviri kuita sekuti Mwari ari kuudza Elijah kuti enda unochengetwa neshirikadzi. Saka kunge zvisina kukwana anomuti enda unochengetwa neshirikadzi isiri yekutenda. Saka kunge zvisina kukwana anoti enda unochengetwa neshirikadzi isiri yekutenda, but shirikadzi iyi futi enda unochengetwa nayo iri kunzvimbo inotongwa nababa natezvana waAhabhu. Kwakadzidziswa Jezebel uyipi hwose, ndokwaari kunzi enda unozviwanira chokudya ende unochengetwa ikoko. But Elijah haana kuita mubvunzo, anosumuka munhu waMwari ndobva aenda kuZerafathi. But pakusvika kwake kuZerafathi, teereresai munzwa mwana waMwari, achisvika anosangana nemukadzi ari pasuo reguta achitsvaga zvitsotso. Zvakaoma kunze enda unobatsirwa zvinhu zvausikunzwisisa, wosvika kune munhu anoda kuti akubatsire, munhu iye atopera, atove ready to quit, atove ready to fail. Ari kuti ndangomirira kuti kana zvikaramba, kana iri grade 7 kana iri course, ari kuti ndangomirira ndikaifaila iyi, I can retake the course next semester. Ende uri kunze enda unobatsirwa nemunhu akadaro. But Elijah paanosvika anotomira mukadzi anga airi shirikadzi, but asitorina, atotarisana nerufu. But paanosvika anoti kumukadzi, ndinokumbirawo mvura. Achipedza kutaura ndinokumbira mvura, mukadzi haana kuita nguva yakareba, anosumuka kuti anochera mvura. Regai ndikuudzei wana waMwari, wakakomborerwa vanhu vanoti kana vachinge vari mumatambudziko awowo, Mwari munhu akauya waanogona kubatsira, akakumbira kuti abatsirwe, iwo unomubatsira. Wazhinji waigona kumira waiti Elijah, wait a minute, hamusi kuonawo here munhu waMwari kuti ndiri kutsvaga tsotso mbiri.
munhu aigona kuti hamusi kuona here munhu waMwari kuti handisi kungotsvaga tsotso mbiri but face yangu haina kufara. In fact mukadzi haana kumboita nguva yekutsanangurira Elijah zvisina basa, anototenderuka akunochera mvura yekuti ape Elijah. Ndo paakazonzi namwana Elijah, kana uchinge wakuuya nemvura undivigirewo kachingwa kadiki. Panguva yakadaro ndonguva yakakuunika, ndonguva yakatadza kuzvidzora, ndonguva yakataura zvose. Akati zvamuri kutondiona ndiri pano, ndiri kutsvaga tsotso mbiri kuti ndidye, asi kana ndichinge ndadya ndoda kuti ndife. There is no hope yekurarama, ndiri kungodyirawo kufa, handichina, ndiri kudyira kufa. Elijah anobva ati enda unondibikira ini kutanga. Panodikanwa vanhu vaviri apa, tiri kuona paina vanhu 2 wekutenda. Elijah is being tried, but ari kubudisa pacheno kuti anokutenda muna Mwari wake. Zvese zvitaura naMwari zviita sezvisika make sense, but ari kuramba achienda. Mukadzi ari kukumbirwa mvura nemunhu anoita semunhu waMwari, but ari kubva kwaIsraeri kunobva kuna Mwari waanoziva kuti akambovhura Red Sea, but Mwari akavhura Red Sea ari kutadza kuisa mvura pachena yekumwa kwete gungwa. But Mwari kukumbirwa naElijah tipowo mvura, anobva anochera mvura. Paanonzi ndibikirowo, it was a great trial, but haana kukundikana kuita chinhu ichi. Dai kuina vazhinji tinogona kuti tibatsire vazhinji totarisa homwe dzedu, but mukadzi uyu nekutenda akati what difference does it make? Ndikabika ndichangodya. But munhu waMwari ati ndikumbire, maybe ndisati ndafa, mafungiro angu ari kuti maybe ndisati ndafa ndinogona kungoitawo something chakanakira munhu. Ndagara ndichafa, but ndisati ndafa maybe I can do something good for someone. Chinogona kuponesa umwe munhu. Wariko here vanhu panyika panapa vanogona kusacrifice to such an extent yekuti vanoti tuma minutes kwandinatwo ndatarisana nenhamo huru zveshuwa inondiomera, but mukuomerwa kwangu maybe nedambudziko rangu there is something good that I can do for someone. Vanhu vakadaro Mwari anogona kuvaitira zvakanaka. But Elijah mukadzi uyu anobva asumuka achinobika. Vazhinji dai anga vari vanamai vamazuva ano waigona kuti ura hwangu, dai anga vari vamwe waigona kuti wakatarisa mwana ane mbabvu dzinoverengeka kakati razu kaine mabhonzo anoverengeka nekuda kwenzara, wotarisa munhu waMwari ari kusvika achida chikafu anga achitombodya hake pacheri achifidwa nemakungu mvura iripo. Wotarisa wanga wagara uine nhamo kudaro aigona kuti munhu waMwari isusu tiri 2 tinogona kumbomira kudya topa hedu chikafu mwana. But mukadzi haana kurizena, anoti zvemataura regai ndiite sokudaro. Mukadzi asikatendi anobikira munhu waMwari chikafu iye ari munhu wemai achibva kurudzi rwamahedheni. Regai ndikotana achiti vana vaMwari wakakomborerwa, vanhu chero vasiri wekutenda vanoshuwirwa kuitira Mwari zvakanaka. To cut the long story short, vana vaMwari mukadzi anobika chikafu. Paanobika anoendesera Elijah. Dai anga vari vamwe haisi instant porridge kugadzira kwechimondo, aigona kuti achipedza kugadzira zvakanaka achikanya atomboita zvese achida kupa munhu waMwari aigona kuzochinja pfungwa kwekupedzisira, but not so with this lady. Anopedza kugadzira unosvika unopa Elijah. Paanopa Elijah anodya, but paanopedza kudya chikafu chakaramba chisikaperi. Can I tell you something? Vazhinji vanotaura zvakawanda, but mira kuhombe iri apa pakuti wakabika chikafu wakadya but chikafu hachina kupera. Nzwa vana vaMwari, miracle haina kuitika one day, but for mayears akawandisa, maybe 1 or 2 if not 3, they survived wachidya. Chawaidya chikafu chishoma but chachisikaperi. Tsama yakaramba iri tsama yechikafu, mafuta yakaramba ari pakona, but zvaida munhu ane kutenda kuti atore achiti Mwari tipei chingwa chedu sekutipa kwamakatipa nezuro. Give us this daily bread. Is why munamato haugona kunzwisisika kana takazadza zvese zvatingada, but kuna vanhu vane zvishoma vanogona kutora nekutenda, wachiti wachitora chichitadza kupera zvinogona kusimbisa. So it was not a miracle yakaitika ka1, but it was a miracle yaitika every single time paifanira kuprepare a meal. Waisvika wachinokora, waisvika wachitora chisingaperi. Ungava munamato wako here, hachisi chidiso chako here chekuti Mwari ndinonamatira zvakawanda, ndinodawo kuita zvakawanda, but ndisati ndawa nezvakawanda handingaditi kushayiwa kwangu kunditadzise kunamatai, kunditadzise kubatsira vamwe vandinobatsira. Vamwe vanhu havadi vanhu vakawanda vanobva kure, madzoni anobva kure kuti upenyu hwavo unake. Dzimwe nherera neshirikadzi hazvidi zvakawanda, but dzinongoda iwewe munhu waMwari kuti utarise, upinze ruoko, uwape waponeswe. A story is told in closing. Yomwe vanhu vakaita prayer band all night prayer, mazuva epush, vanonzi namatai, pray until something happens. Paunonamata nemutsimba uchinamata kuna anga ariko mazuva achangopinda maDVD antu achinamatirawo Mwari ndoda DVD, Mwari ndipei DVD, nemutsimba achishedzera mwanga ari paside. Ndobva atanga kudistebwa nemunamato omwe, anopinza ruoko muhomwe obudisa mari omupa, obva ati enda unotenga DVD and answer the prayer in a unique way.
Wamwe vanhu vari kunamata vane maprayer request ayo nawo ari kutsanyira vanoda isusu kuti tiwapindure. Ngirozi dzinogona ngoshandisa isu kuti tipindure. Do you want to be an instrument mumaoko aMwari kuti vanhu vazhinji vaponeswe? Mukaverenga Luke anobva abudisa pachena. Luke anoti kwanga kuine shirikadzi dzakawanda. Chikanzi paIsraeri dzanga dziriko, but Mwari haana kutuma vanhu uku, but akawatuma kushirikadzi yekuSerafathi. Mwari ane hanya newaHedeni. Mwari ane hanya nevanotambura. Enanototi kuna pane chimwe chinhambo makandiona ndini nzana mukasandipa, mukandiona ndisina zvekupfeka, mukandisiya ndakadaro. Rukoko randinarwo kuna vazhinji vatinogara nawo. Tinogona kuextenda ruoko tikabatsira vazhinji. Mwari akatikomborera. Chingava chidiso chako here Mwari kuti pane zvishoma zvendinazvo, maybe zvishoma zvendinazvo izvi, I can answer someone's prayer. Kana uri womunamato wako, kotamisa hope dzedu tinamate. Muzita raJesu, mwanakomana waMwari, Jehovha tayamba pasipechikana chenyu mangwanani chikutendai. Neshoko ramatiisira pachena. Kuti zveshuwa tingasada zvakawandisa, but nezvishoma zvatinazvo tinogona kukuitirai zvikuru, vazhinji vakaona ruoko rwenyu. Munamato wedu kuti vazhinji vanogona vasina zvakawanda, but nezvishoma zvedu tinoda kunamata, tinoda kushandirai, toda kuti vazhinji vaponeswa. Toda kutarisai amai avo, tarisai baba avo. Vane chishuwiro mukati memwoyo chekukushandirai. Tizadzisirewo chishuwiro ichi. Mutiprovidire zvatinoda nezvishuwiro zvedu kusvikira Jehovha zvatinoda zvakwana. Ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu enzo yedu. Amen. Uya mweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese. Ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Ndauya kune mwitenzi munozondibatsira. Ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi. Mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri. Ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi. Ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi. Nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu. Ndiri pano wangu Baba, batisa moyo wangu. Ndiri pano wangu Baba, batisa moyo wangu. Ndiri pano